semayouth chii chamuri kunyanyuchema nezvacho munharaunda ino? Okay, isusu ingati tane 4 years takamboenda kuoffice kwa MP vakatiti tiende kuoffice kwa Minister of Youth and Child Welfare. Taenda kuoffice kwa minister takanotaura chemo chedu chachiri infrastructure. Tane 4 years tiri kuno bridge redu raenda. Kubva pakaenda bridge hapana kana munhu akazombouyawo kuti vari resuscitate kana kuti paonekwe kuti pangatorwe matanho api. Chiri kuitika ndechekuti isusu semayouth ndo pabridge pataitoswerawo tichidiscassa zvinhu zvakaita sekuti ndiana nemari ana Genius Kadungure naana Philip Chiangu. Manje izvezvi taakutoshaye pekuswera semayouth. Tikada kuti tiswere kudzimba vabereki vedu vanenge vachipopota kuti hamudi kutsvaga mabasa. Tikaenda kunotsvaga mabasa kwacho kumaindastry hakuna, maindastry akavhara. Totitiite kana zvechivhenda taimhanyiswa nekanzuru. Saka takakumbirawo kuti minister vatitaritsirewo vauye vaone bridge. Ratone 4 years. Saka mayouth awanda zvokuti tikagara tese ipapa panozara. Saka pari kuti pakazozara manje ndo pari kuzotanga miromo, vamwe vanofarira Soldier Love nevamwe vanofarira Sekalazi nemagafu vanenge vakuzonetsana. Saka tachida kuti mabridge ingwa yavo yakadonha agadzirwe kuti tiwane pekuswerawo semayouth.